pane nhona yakabatira panapa yatiri kuona kuti aiwa vakomana vanafadzai mairi vari kuuya chete nezuro makaya makatora kuona mumana vezinasu 60 vanga vangoita gathering yavo zviri very peaceful zvavo, but ona kuti pane mutemo wava kudzikiwa sezvangoita na Job Waskala. Pane mutemo wavapiwa wabuditswa nestatement yemapurisa yataona yakubvunziwa nanafadzai zvinzi mutemo uyu wabhepi muconstitution ahumo. Sambina mashuko abuda chinyogwa no subscribe or like out on the bell icon. Mairano yanyora chiti, from a purely legal perspective, your last paragraph is telling you erroneously stated that political gatherings should be cleared in terms of the Maintenance of Peace and Order Act. Which provision of the Act says this? Even if such a provision existed, it does not. On what basis do you call a meeting of students a political gathering? Are they a political party? Significantly, Section 7 of the Act only requires noise to be given for procession, public demonstrations, and public meetings. The ZRP meeting today did not fall into any of these categories. A private meeting by a voluntary association of students in terms of their constitution is not covered by the Maintenance of Peace and Order Act. Domashkwaruya pana pashtora achibudisa statement rabuditswa nemapurisa iro vachiti how come kuti a meeting yema students, it is a mobilization politics. Apana kana zvepolitics apa angoma students discuss their business sema students vemunyika yeZimbabwe. Muri Zimbabwe nyasikuona kuti aiwa panapa pazoya kuvheletwa kuconstitution. Tudze mafungiro enyu kuti munoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Kunyange kume section medu musano subscribe kulike pamwe chete on the bell icon.